high school. Yoga, we are for coming first. We need one of the projects, not the global teenager project. Kupana na mazano munyika nenyika ukaenda ku Kenya unoona vachivesa moto yavo vachibika zvakasiyana nezvatinoita muno zvatinoitawo muno ivo havazvizivi asi unoti nzira yakanaka ndoda kuzoita wasvika kuno wako tungaidza chutsi hauchateedzera zvawakaona hatinyatsotyidza namadzamo I'm going to go to the house. The place in all directions scouting for blossoms or blooming flowers, so he has to collect the nectar for the production of honey. They are so industrious indeed. Lungeta senzi seji shinuzangu pati paunutera kwenguwa lufunga sunguona kwa ita wajeta kutuwaitese wandibasiru. Zvapa chiedza nedzidziso munzvimbo ino yekwachavasarira kuti vazvifarirewo nokuda chirongwa chakafanana neichocho.